watching Zim Witness TV. Now we are coming back again nenyaya yeaccident yakaitika iyo pakuwadzana 17 off apo panozikanwa ipo kuti pamagetsi yakauraya vanhu vanosvika ivo 7 apo painzi ipo driver wekombi akaita reckless driving akasvika iye pakuurayisa vanhu. Asi pane mumwe auyawo achiti aiwa driver was right, munhu anga ari wrong ndidriver wetrack ranga rakatakura fuel. Welcome back to our channel. If karike kutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinodzoka nawo pano zuva nezuva, uye musakanganwawo kulike our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. Mota ishe mundo mota accident ishi kurozonyepera unzi munhu wekombi ndiye akataiwa musanyepero kozi makatarisa sequence yacho ishu hapana kukata kwaitwa apa. Munhu wetrack ndiye ari totally wrong. Munoona tisiyawo totally wrong. Hapana unzi mota yakatwa, munhu wetrack ndiye atokai because angari tu pamarobots. Saka we-inner lane paapfuura wemu-out anakuona kuti kombi yange yatata se yapinda ndosaka yazononomurova kuti wanzi kombi yakata kunyepa sequence ishi kana tichiita analysis. Marori anga ari 2 achifamba ese akatedzana, marori ari 2 marori akatedzana kudaro marori rimwe rina kuona bhozi rekutanga ratopfuura uyu bva apinda wekombi paapinda rechitura harina kuona akangotarisa kumberi chete kuti kombi yatoita sei yapinda, saka kuna kukata kombi kwayaita. This analyzation comes after a Kombi driver charged with a culpable homicide. I think this man Argutaura, he is a Kombi driver again. Nekuti kamutauro kaari kuita kacho kari kuratidza iko kuti ari kuprotecta mumwe wake. But zvichabatsirei kunge uchianalyza kuti the Kombi driver was right, ivo vanhu vatofa kare, ivo vanhu varasikirwa neupenyu. So there is the reaction nevanhu mucomment section. Let's watch the reaction yanga ichipiwa nevanhu mucomment section.
ngatisangane mucomment section muchitudzawo kuti what do you think about this analyzation yaitwa the guy anga achiti iye kombi driver anga ari right asi munhu anga ari wrong, anga ari wetrack. Ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamofunga. We continue to say rest in peace to those 7 people died at Kuwadzana 7 accident. Tinongoti zororai murugare.